Mama Lumi. What's up? Akazi kabeda kenyeri kaubudana. Baba. Ndiko chama. Ari ndarama jairi razizodaro. Boys. Azvizodimba na razizodaro. Boys. Facebook kwato boys. Iyo mana mpesa achikisi iyo mpesa yatomziva. Azindaenda munoteri boys ndo pandotanga nanzi. Totera. Serious. Andi. Lini dozi hivi. Usade kudaro yoyo. Dokta wanga, ayo wanga, dokta utaka. Zinganza, woitora toika rimwe level taramba kumiswa nemadevil vanotozvisiva kutetere devil tamira pastage ndoita magic andisikozvibhega but ndikutechi esando ndine hopo kunge muhadiway tirasta ndine hasha ndipekuno